Muri yeZimbabwe ndine imwe nyaya yandava nayo panapa. Ameno kana makambozvinotisawo imimi kuti panorohwa mamwe matrips mapresidential trips aya. Pane anotwa VP Chiwenga ndo vandinononge vari kunyanya kubata basa reo VP zvakanyanya. But makambozoona here kuti anotwa Kembo Mohadi vanenge vachingorohwa local trips. Right. Pari kunzi VP Chiwenga ndi vari kunzi vaenda kunzvimbo yenyika isingazivikanwi yeTajikistan what anditi. But ava VP Kembo Mohadi vari kubudikira vane masuva vari kumasowe zvavo. Ndo trip yavo vatorohwa mapostori for ED. Kana kuti unozwa munhu vari kumunhu Mutapa offices dzavo ikoko vaenda kuchitumbwiza vari kusangana nemapostori for chinchi vapedza ipapo vamboenda kugokwe vari kunodididi. Guys, what do you think about this? What's your take on this? Is it fair kuti iwe vice president iwo ndiwe malocal nemapostori neng'anga nechiivo ringo chingotenderera uchingoona mapastors and stuff umwe VP achienda outside the country? I don't know, maybe zvangu rongation dzacho dzinenge dzakurwa ipapo dzinonga dzakasiyana, but inini zvangu hazvina kunyatsondijekera. But imi muri Zimbabwe, what's your take on that? Munoionawo senyaya?